Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Chakaniwese bakarasika nekuvaunza wamponesi sokora Jesu kutaurira uya kudeni iye ati endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga namsuponesi Jesu nyenye yabayiwa Chakanyiwese bakarasika kuvaratidza kuna Jesu kutungamira muiyo nzira yeruponeso neupenyu endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye yabayiwa ndizo ndinoda ngekuti Jesu vandidaidza kumtevera kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaunza endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga remuponesi
yabayiwa, yabayiwa. And I could kumakomoyo unzai wafambi kumusha binza mdanga remuponesi Jesu nyenye yabayiwa, yabayiwa. Tinokuchingamidza vana vaMwari mukati mechirongwa chekudzidzwa kweshoko raJehovha. Toda kuti tarise kubhuku raIsaiah. Isaiah 55 ndichaverenga kubva pavhesi ya6 kusvika pavhesi ya9. Ngatimbowanai mukana wekunamata tisati taverenga. Ishe tomutendai pataakuverenga soko renyu, tokumbira kuti mutiropafadze naro, ini ndidzikisirwe, imusimudzirwe. NaJesu tanamata. Amen. Isaiah 55 verse 6 kusvika pa9. Shoko raMwari rinoti, tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Akaipa ngaasiye nzira yake, nomunhu asakarurama mirangariro yake ngaadzokere kuna Jehovha. Iye uchamunzwira nyasha nokuna Mwari wedu, nokuti achakanganwirwa zvikuru. Nokuti ndangariro dzangu hadzizi ndangariro dzenyu, nenzira dzenyu hadzizi nzira dzangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nokuti denga sezvarakakwirira kupfuura nyika, saizvozvo nzira dzangu dzakakwirira kupfuura nzira dzenyu, nendangariro dzangu kupfuura ndangariro dzenyu. Musoro weshoko unoti kutsvaka Jehovha. Kutsvaka Jehovha. Isaiah akati siyanei nevamwe vaprofita veOld Testament, nokuti iye anotaura zvakanyanya pamusoro pekuuya kwaMesiyasi neumambo hwaMesiyasi. Saka achizonzi muprofita wevhangeri, the gospel prophet. Saka muchaona kuti kubva pavhesi yekutanga tinosangana nerukoko rukokiwa vanhu kuti vauye kuna Jesu. Rukoko runofananidzwa even nerwakaitwa naivo Jesu pachavo kuna Mateo 11 verse 28, uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa. Saka kubva pavhesi yekutanga yachapter 55 kusvika pavhesi ya5, rukoko rukokiwa vanhu kuti vauye kuna Jesu. Mukatarisa rukoko uku gunotaridza kuti vanhu ava vari kudaidziwa kuti vauye kuzobhenefita, kwete kuti ari kuvadaidza pane chaachawana pakudaniwa kwavo. But vhesi ya6 panowaipo patichatarisa, pane zvinhu zvinokwana kuita 5 zvada kutarisa zvinopindura mubvunzo wekuti zvinoreveiko kutsvaka Jehovha. Chii chinombonzi kutsvaka Jehovha? Mukaerenga vhesi ya6 inotsanangura pfungwa iyoyo, inoti tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Zvinoreva kuti kutsvaka Jehovha, it is to call upon the name of the Lord. Kudaidza zita rake. Chii chinonzi kudaidza zita raJehovha? Mukaverenga Jeremiah 29 verse 12 and 13, inoti, then you call upon me and go and pray to me, and I will listen to you, and you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Saka chinhu chekutanga chinodudzira pfungwa yekutsvaka Jehovha kunamata. It is prayer. Kana chinamata, pfungwa dzedu dzinenge dzichitsvaka kuti Jehovha vapindire mukati meupenyu hwedu. Saka kana Bhaibheri richiti tsvakai Jehovha, riri kutoti namatai. Kana makunamata, chii chinenge chiitika? Ndimi muchitaura naMwari. But kana Mwari akupindura,
anopindura kuburikidza neshoko rake. Saka kunamata nekuverenga shoko raMwari. Naizvozvo shoko kana achiti tsvakai Jehovha achawanikwa, zvinoburitsa pachena kuti pane nguva yaachazoshayikwa. Saka pointi yekutanga tisati taenda kure ndeyekuti wewe neni kana tine shungu dzekuwana Jehovha, ngatinamatei, ngatipfugamei tinamate. The promise iripo, vanotsvaka Jehovha nemwoyo wose vachamuwana, anowanikwa. Pane vanhu vakawanda vari kutsvaka mabasa but havasi kuawana. Pane vari kutsvaka vasikana vekuroora, ndiri kuhwa kuti havasi kuawana. Kwoita vasikana vari kutsvaka vakomana vari kuvashayiwa. Unogona kutorasa mombe unodzitsvaka but wodzishayiwa. But kana pane promisi yechokwadi ndeyekuti vese vanotsvaka Jehovha vanomuwana. Munoziva here kuti pane mwe nguva kana munhu achida kunetsana nemunhu konzi uri kunditsvaga, ukanditsvaga uchandiwana, kureva kuti matauro ari kuita nezvauri kundiitira kuita kuti pfungwa dzangu dzive nehasha. Muri kubata pfungwa yemunhu ari kuti uri kunditsvaka, ukanditsvaka uchandiwana. Zvoreva kuti kana titsvaka Jehovha tiri kunopinda mupfungwa dzavo, topinda mukunzwira kwavo, topinda mukuve nenyasha dzavo, tiri kupinda mupfungwa dzaJehovha kutsvaka kuti Mwari vanodeiko pamusoro pedu isusu. Izvo zvinobva zvatipa poindi yechipiri sekura kwandaita. Zvinhu zvishanu zvotitaridza kuti kutsvaka Jehovha kunorevei. Pane vanhu vakawanda unoti ndotsvaka Mwari, asi kana vasinganamata nekuverenga Bhaibheri, shoko raMwari, kutaura chokwadi havamuwani. Mwari anowanikwa wakapfugama. Hatipindi musango kana kugugula kutsvaka Jehovha. Kana tonamata, mabvi edu maviri ndokugugula kuti tiwane Jehovha. But haumuwani kana usingaverengi shoko, because it is through his word that all our prayers are answered. Minamato yedu inopindurwa kuburikidza neshoko rake. What am I saying? Kana uchinamata pamusoro pekuti unoda mbereko, ukaverenga mukati meshoko raMwari, uchasangana nechemberi yanga yachembera yakanga ichinzi Sara naAbraham. Mwari wakaita sei? Akavapa. Saka kana wakunamata unoclaima the promises of Genesis chapter 18, Genesis chapter 17, kuti Mwari zvamakaitira kuna mbuya Sara ndokumbira kuti mundiitirewo ini, nokuti muri Mwari asingakundikani. You are a God of impossibilities. So kuverenga shoko raMwari kunotikwededza mumhinduro dzaJehovha pamunamato yatenge tichiita. Point number 2, zvinorevei kutsvaka Jehovha? The Bible says, verse 7, akaipa ngaasiye nzira yake, nomunhu asakarurama mirangariro yake ngaadzokere kuna Jehovha, iye uchamunzwira tsitsi. Amen. Pfunga ndoda tumuandalaine musoro menyu ndeyekuti ngaadzokere. Hautsvaki Jehovha kana usina kunge unaye. Unotsvaka mombe dzaungaona dzozvo, unotsvaka chunhu chauri kuziva chauri kudaka, unotsvaka kandokunge uchiziva kuti uri kutsvagei. Unoziva kuti chinokushayisa zvimwe zvinhu kusaziva kuti zvii zvauri kutsvaka. Kana ukasaziva chauri kutsvaka kuti unoda chinhu chakaita sei, zvii chaizvo zvauri kuda, matsvakiro anokunetsa. Saka vari kunzi ngavadzokere, kureva kuti pane imwe nguva yatinenge tiri kuna Mwari tobvisiwa nezvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu. Saka kutsvaka Jehovha kechipiri, point yechipiri, it is to do what? To forsake ways and thoughts that dishonor him. Amen. Kusiya nzira, right, nepfungwa dzisingakudzi Mwari. What does that mean in a one word? To repent. Why? Because kwanzi kutendeuka kuita sei? Kutendeuka is turning away from sin and turning to God. Saka pfungwa yekutanga yatataura ndeyekuti munhu ngaanamate achitsvaka Jehovha, overenga shoko achitsvaka Jehovha, but munhu ngaatendeuke. Tine dambudziko nevanhu vanonamata, maprayer warriors, but vasingadi kusiya nzira dzakaipa. Kutsvaka Jehovha hakusingopfugama nekutsinzina, kusiya nzira dzakaipa. Hazvishandi kutsanya nekuzvimanikidza kunamata Mwari iwe uri mutsvina. Unofanira kusiya nzira dzakaipa. Actually vari rakashandiswa rekuti kuipa riri kubva pavari rinonzi evil, I mean devil, which shows kuti idzi nzira idzi inzira dziri kukonzereswa naDiabolos. What is evil? It is sin.
So kusiya nzira dzakaipa, kusiya chitema. What is sin? It is breaking of the law. Saka kusiya nzira dzakaipa, kutendeuka nekuva obedient nekuchengeta mutemo waMwari, kungonamata munhu achingonamata asingateereri zvitaurwa naMwari. Kwanzi na Samueri kuna Sauro, kuteerera kunokunda zvibayiro. Saka kunamata zvibayiro, asi kana tikasateerera kwanzi hapana zvatenge taita. Saka vharo rechipiri randoda kuti muinde makabata nderekuti we must repent. Tinofanirwa kutendeuka. Point number 3, what does it mean to seek the Lord? The Bible says in verse 19 of Isaiah chapter 8, zvino kana vachiti kwamuri, bvunzai masvikiro navavuki vanorira nekuita zeve-zeve, ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? You see now, Isaiah achitsiura pamusoro pemararamiro anofanira kuita vanhu paupenyu huno. Isaiah anoti, kana muchipiwa advice yakaipa mukaiteerera, hamugoni kuwana Jehovha. Saka point yechitatu inoti, to consult him instead of consulting counterfeit revelations. In other words, uku kuvhunza Mwari. Nyaya yekuvhunza Mwari ndiye kuti Mwari ndoita seiwo pachinhu ichi. Unenge wasangana nekurwara kana kurwarirwa kana dambudziko rausingahwisi mukati meupenyu. Kune zvinhu zvinoitika mukati medu zvisingahwisisiki chii chinoitika. Nyaya zhinji dzandinowana tichitaura nevanhu dzinotaridza kuti Satani ari kushanda nesimba kuvanhu, kuvhiringa vanhu kuti vanhu varege kutsvaka Mwari. Saka Bhaibheri, soko raMwari riri kuti kana muchizenge mapuwa mazano ekuti mubude mucertain problem, but mazano acho ari ekuti musiye Mwari, mubvunze vakafa, nokuti vakafa hapana chaunoziva. Kwanzi vanhu hafaniri kubvunza Mwari here pamusoro pezvinovanetsa. Saka kana uchida kutsvaka Jehovha mukati muupenyu hwako hwese, bvunza Mwari. Usabvunze masvikiro kana kubvunza n'anga kana kubvunza vaprofita vakaipa. Varipo pakati pedu ezvino vari kutambudzwa nadhiabhorosi nezvinhu zvakasiyana-siyana. Chavanamatira kupera kwerusando, but nekuda kwokuti vanopererwa, vanopiwa mazano kuti izvo zvichadi kunamata izvo, izvi zvakuda kuti umbobuda unodzoka ureurura. Vazhinji vari kubatiswa tsvina naSatani kutsvaka mhinduro pane zviri kuvanetsa. But the Bible says munhu waMwari haafani kuhere kubvunza Mwari padambudziko rake. Usabvunza sekuru kana mbuya kana kubvunza muprofita kana anoita zvemazango kana anoita nteve kana zvekusungirira. Bvunza Jehovha. Unobvunza Mwari seko? Through the word of God, through prayer. Kana wanamata ukaverenga shoko, Mwari anokupa mhinduro kuburikidza nemunamato wako uye nekuverenga shoko. Vazhinji vari mudambudziko rakasiyana-siyana. Vamwe vacho vapoya, vabuda, vaenda kunovhunza. This is why ndichifunga kuti Mwari vakati kuna Adam and Eve, imi muri mubindu reEdheni, ndakupai zvese kuti mudye, ndakupai zvese izvi kuti zvive pasi penyu, asi ndoda kuti muti uyo wokuziva chakanaka nechakaipa musaubata. Kana kudya muchero wayo, musi wamunozviita muchafa zvirokwazvo. Muti uyu wakanga uchinzi muti wekuziva chakanaka nechakaipa. Ini ndinowanza kufunga kuti zvakanaka imwe nguva kusaziva. Kuziva kwakaipa. Kuda kuziva hope dzese dzaurota dzinorevei, pakangwete chakati zvinorevei. Kuziva kwakaoma. That's why vakuru vachiti ukatsvaka makudo mugomo unoawana. Vanhu vakawanda vanoda kuzivurura pamusoro peupenyu hwavo, vanopedzisira vapinda mukati mematambudziko emashavi nekupinda matambudziko edzin'anga kuda kuziva. Bhaibheri, soko raMwari rinotizivisa kuti kana moda kuziva, ziva Jehovha. Ukaziva Mwari, iye uchakuprotekta muzvinhu zvako zvawaziva kuti ndivatete vakakonzeresa kuti usarogwe. Zvinodi zvawaziva kuti ndo akaita kuti mwana atadze kupasa chikoro, aite rombe. Zvinova kudi kuziva kunokuita problem. But kana ukaziva Jehovha nekuvatsvaka, zvirokwazvo waponeseka, nokuti unenge wakaputirwa paruziva zvepano panyika, but uchiziva zvekumusoro kudenga. Pavakangoziva vana Adamu neEvha, vakasiyiwa vakashama.
kuziva kumwe kunoita kuti tibviswe zvimiro nekubviswa mbiri yaMwari, tosara tiri mukati memadhaka. Ndiri kufunga kuti izvozvo zvokuti hauna chaunoziva izvozvo zviri nani. Handisi kuda kuziva Mwari, ndiri kuda kuziva zvinoitika paupenyu hwako. Of course unotofungira kuti there is something. Ramba wakangodaro, kwete kuzvitsvaga. Paunozvitsvaga Satani anozvifumura achitaura, anoroya uko, unoroonora kune imwe nzvimbo. So zviri nani kuti urarame usingabvunzi pamusoro peupenyu hwako kune vamwe, but uvhunze kuna Jehovha. Musi uya mukomana anonzi Ezekiel ari pakati pemapfupa akaoma, anovhunziwa naJehovha, mapfupa aya angararama here? Ezekiel akati kudi? Akati, imi Jehovha ndimunoziva. Anoziva kurarama kwezvinhu zvakaoma ndiJehovha. Usabvunza munhu pamusoro peupenyu hwako, haana chaanoziva. Anoziva ndiJehovha. How do you ask God? You pray. Kana wanamata, Mwari unokupa simba rekusangana nemaproblems iwayo nekubuda mukati mawo. Kana waverenga shoko, unoona vamwe vakakunda, vakasangana nemaproblems akafanana nawo kusangana nawo. Shoko rinoti hapana chitsva chamusangana nacho chisina kumbosanganikwa nacho. So point number 3, usabvunzira ba. Chanamatira vanhu vakaendako, vachiri kutoendako, vari kuti ni pastor ndakaguma ndaendako kunobvunza chii chiri kuitika. Tichavanamatira kuti Mwari avasunungure vabvunze Jehovha, nokuti wakafa hapana chavanoziva. Point number 4, tikubata vara rekutsve tingatsvaka sei Jehovha, zvinomborevei kutsvaka Jehovha. Point number 4, chapter 9 yaIsaiah verse 12 and 13. Ndiri kumhanya pana Isaiah, ndopanda vhomora nyaya dzangu. Isaiah chapter 9 verse 12 na 13, the Bible says, vaSiria pamberi nevaFiristia mashure vachapedza Israeri nemuromo wakashama. Nyenge zvakadaro kutsamwa kwake hakuna kudzorwa, asi ruoko rwake rwakaramba rwakatambanudzwa nazvino. Amen. Asi vanhu havana kutendeukira kuna iye akavarova, havana kutsvaka Jehovha wehondo. So point number 4, apa muchatoona kuti kunyange maIsraelites vaisangana nemaproblems ekuti vaAsiria vaivatora navamwe vese nevaFiristia, Mwari wainyambudzira achifungidzira kuti kana vanyambudzirwa vanodzokera kuna Jehovha. But the Bible says ruoko rwake rwakaramba rwakatambanudzwa kuti vanhu vauye, but vakaignora. Kwanzi havana kutendeukira kuna Jehovha. Saka chii chinombonzi kutsvaka Jehovha? It is turning to God for rescue from his own anger. Maibata here, kutendeukira kuna Mwari, kuti dzikinugwe kubva muhasha dzake. Sechiti hasha dzake shamukai nevaAsiria nevaFiristia ndidzo hasha dzaJehovha. Vamwe vaFiristia mukati meupenyu ndo zvatosangana nazvo. Mwari achitinyambudzira kuti dzoke mukati mezhira. But kana tanyambudzigwa tobva tapanduka, tobva taenda, tarasa nekusiya ruoko rwaJehovha rwakatambanudzwa. Handepa point number 5, chii chinonzi kutsvaka Jehovha. Isaiah 31 verse 1 inoti, vane nhamo vanomukira Igipita, vanoburukira Igipita kundotsvaka kubatsirwa, vanotenda mabhiza, vanovimba nengoro dzekurwa nadzo zhinji, uye navatasvi vamabhiza, nokuti vane simba kwazvo, asi havatariri kuno mutsvene waIsraeri kana kutsvaka Jehovha. Amen. Saka zvinoreveko kutsvaka Jehovha? Kutsvaka Jehovha, it is to ask for his guidance, to put our trust in that in him rather than human strength and wisdom. Saka kutsvaka Jehovha, kutsvaka kutungamirirwa naiye. Chipanga mazano wedu ngave Jehovha, and then tovimba naye pane kuvimba nemunhu, kana kuvimba nesimba redu, kana kuvimba nenjere dzedu kana dzavanhu. Isaiah anoti kuIgipita kuchadzokeko, nokuti Israeri yanga yakuti Igipita mutibatsirewo pahondo dzedu. Jehovha akati aizvo, mobatsigwa neIgipita kwamakabva. In other words, kudzokera kwatakabva hakuchaiti. Hazvichaiti kudzokera kumashami, hazvichaiti kudzokera even kun'anga. Ndiri kutaura newe sisi, kudzokera mustriti futi, kuti ufambe futi usina kupfeka, hazvichaitiba. Actually, kuti uone kuti hazvichatoiti, vanga vachizviita vakutobvako vari kuuya kuna Jesu. Kudzokera futi mumadhiri asina naMwari hazvichashanda ba, zvakaexpire. Vanhu vakuya kuna Jesu, everyone pfungwa yake yakufokasa pana Mwari. So let us seek for God's guidance
in everything zvatoita mukati meupenyu, Mwari ngaatsvagwe kuti Mwari ari kuda kutiite sei. It's high time, Israel, kuti tsvage Jehovha. It's high time, vana vaMwari, tibve kuzvinhu zvenyika tiinde kuna Mwari, nokuti Jehovha ndiye ega ane simba redu. Vamwe vanovimba namachinda, vamwe vanovimba nengoro dzehondo, but isu, we will remember the name of the Lord. In the name there is a power to conquer sin. Muzita mune simba rekukurira chitema. Muzita raJehovha ndimo mune mari dzedu, ndimo mune zvese zvatingada. Ukaridaidza 4 verse 12 yamabasa apostora, hakuna rimwe zita ratakapiwa kudenga nepanyika. No other name except the name of the Lord Jesus. Saka tadaidza zita raJesu, tadaidza ndiro zita. So seeking the Lord is to seek for his guidance and put our trust in him rather than in human strength and wisdom. Hatimboendai pane mubvunzo pamaminitsi gumi asara tigonamata wekuti, why should you seek the Lord? Ngenyi uchifanirwa kutsvaka Jehovha? Isaiah 55 verse 8 tamboiverenga inoti kuti, nokuti ndangariro dzangu hadzisi ndangariro dzenyu, nenzira dzenyu hadzisi nzira dzangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. You see now, mukatarisa mavara aya anoti vhesi tinowanza kuishandisa zvisingaenderani nezviri kutaurwa apa, yandingati out of context. Teresa, vazhinji kana vaona kuti zvinhu zvavaomera vanobva vati ndangariro dzaMwari nedzangu zvakasiyana. It's true. Hamwe vanobva vati panogumira dzedu ndo panotangira dzaMwari. Well, it's true and it's false. Why? Because Mwari haatangi isu tapera kufunga. Mwari anotanga asati tafunga ozopfuurira mberi taguma. Saka panoperera dzedu hapasi panotangira dzaMwari. Mwari anotanga tisati tatanga. Isu topera iye oenderera mberi. But pfungwa inotaurwa nevanhu panapa ndeyekuda kutsanangura kuti pfungwa dzaMwari dzakakura sei, dzedu dzakaduka sei. But that's not the context of this text. Text iyi, verse 8, context yayo, munda wayo uri pa verse 7. What does verse 7 say? Verse 7 says, akaipa ngaasiye nzira yake. You see now? Nomunhu sakarurama mirangariro yake. Verse 8 yobva yati, nokuti ndangariro dzangu hadzisi ndangariro dzenyu. You see, there's a continuation ipapa. Munhu akaipa. Saka point yekutanga why we should need to seek the Lord ndezvekuti our thoughts and his thoughts are different. Pfungwa dzake nepfungwa dzedu nenzira dzedu, our thoughts and ways. You see now, pfungwa dzedu nenzira dzedu nepfungwa dzake nenzira dzedu zvakasiyana. Saka tiri kumutsvagirei? Tiri kumutsvagira kuti tive mupfungwa dzake. Teresa, tiri kumutsvagira futi kuti tive munzira dzake. Saka Bhaibheri riri kuti panapa, imimi mune nzira dzakaipa asi ini ndine nzira dzakanaka. Imi mune pfungwa dzakaipa asi ndine pfungwa dzakanaka. Teresa, what does the Bible say kuna Jeremiah 29? You remember Jeremiah 29? Inoti kuti ndine mirangariro yandiri kufunga pamusoro penyu. Munoida kavhesi iyo. Mirangariro yandinayo, mirangariro yakanaka. The thoughts that I have toward you, mirangariro yakanaka. But mirangariro yemunhu pamunhu yakaipa. But yaJehovha yakanaka, yekumupa ramangwana rakanaka, magumo akanaka. And you see now, mukatarisa ndangariro dzemunhu, ezvo munhu wakamutarisa yoda nofungidzwa kuti muri kuwirirana. But zvaanenge achikufungira, I don't want to lie, munhu anokufungira zvekuti anokupedza. Iwo unenge uchiri kufamba tese. Muri kuona ndangariro dzemunhu dzakaita sei? Cain akafungira munun'una wake zvakaipa Abel. And then the Bible says, kwakanzi naCain, ngatifambe mumunda. Unoziva soka? Iye ega ndiye aiziva zvaakanga achida kuita kumunun'una. Kwakufamba mumunda vachimema, hatifambe. Uri kuona icho? Ndiri kuchiona. Uri kuona icho? Ndiri kuchiona. Kuitira kuti Abel arivare. Until Cain atora dombo. Ukaerenga, you see, great controversy, even patriarchs and prophets. Ukaverenga uchaona kauraigo kakaitwa Cain inonzi brutal killing. You see now, it's not just murder, but akauraya zveutsinye mukati. Number one, because akanga asingazivi chinonzi kuuraya munhu.
achiziva zvemhuka izvo. You see, kunonzi akamurova nedombo ndobva awira pasi, ndokubva akachakacha musoro. You see now, saka kuuraya kwaita Abel akamunyengedzera sekunge ari kuwirirana naye. Tigere pakati pevanhu vane mfungo yakaipa pamusoro pevamwe. Anokusekerera kudai but hakudeba. Ndiri kutotaura pamusoro pevanhu vanodaro, even vari pano tiri pamwe chete parusando guno, but pane imwe pfungwa yauinayo pamusoro pemwe munhu isina kumbonaka. Munhu waMwari, nda kutaura chokwadi sapastor wako, mufungiro unoita pamusoro pemunhu wakatoipa. Keini akatanga aunyanisa kumeso asati auraya. And you remember the story. Akatonzi naMwari, chiso chako chaunyana nekuda kwei, kuda kuti uri kutsamwira chiyapa. At the end he murdered his brother. Why? Anga atsamwa. Zvinotangira mupfungwa. Munoziva kuti munhu anokufungira zvakauma zvokuti iwe unenge uchitofara zvako uchita ipo paya pawakaenda neshuga kuKrisimasi uchinovasiyira vakasara vachiirasa vachifungira kuti pane zvauri kutsvaka, iwe uchitoti ndimbofidhawo mainini munun'una wamai kana kuti mudzimai wemunun'una wababa, but ivo vaikufungira. As I speak right now, pane vanhu vari kukufungira zvakaoma, vari kutoti iwe zvauri kuita zvemanyawi, zvose zvauri kuita kuti handoda kubatsira nekuti pane chauri kuitira. Vatofungira kuti wakachekeresa mwana wakati uda kuchengeta, vari kutoti hakusuda kuchengeta mwana, hamoni bhizinesi rakara kufamba, mwana wedu akuita muzungairwa. You see now, iwe uri kuti nditorewo mwana womuning'ina ndigare naye ndimuendese kuchikoro, kwanzi ini ndava. Pane chaari kutsvaka, pane kufungirana kusina kunaka. Pfungwa dzemunhu pamusoro pemunhu dzakaoma, vanhu vaMwari. But let me talk to someone this morning. Asi pfungwa dzaJehovha, hallelujah. Jehovha ane pfungwa dzakanaka dzekupa munhu anofungira umwe munhu zvakaipa. Saka kwanzi panapa naIsaiah, you see now, you must seek me. Why? Because my thoughts and my ways are different from yours. Dzangu inini nedzenyu zvakasiyana, nzira dzangu nenzira dzenyu dzakasiyana. Munoziva kuti vanhu vane nzira. Action ka speaks louder ka. Munoziva kuti munhu anokureva action kunoona kuti apa ari kureva zvakati action. But actions aMwari, kana Mwari wakumuvha in space yeupenyu hwako, if God moves into your space, things will begin to happen. Kana Mwari akafamba muspace yeupenyu hwako, zvinoitika. NdiJehovha ane maactions akanaka paupenyu hwedu. So this verse manje inoti nzira dzangu nenzira dzenyu dzakasiyana zvakaita denga nenyika, zvinoreva kupatsana kwakaita mafambiro edu nemafungiro edu neaJehovha, kuti zvakasiyana zvakaita denga nenyika. Saka mobva maona hoche koche kuti why should we seek the Lord? Because isu tine nzira dzakaipa, tine pfungwa dzakaipa, asi Jehovha vane pfungwa dzakanaka, vane nzira dzakanaka. Saka tovatsvakira kuti vatipe pfungwa dzakanaka. Saka pachane uye ndoda kuti nditini, let us seek the ways of the Lord. Tinamate titi Mwari tipewo nzira dzakanaka, mutipe pfungwa dzakanaka. Do you know kuti even nemuchechi chaimo munhu anogona kungofunga kuti nokuti vanhu vaya pachechi, I always teach but I dzisa hospitality kumadhikoni chiita training ndiri kudunhu, kuti uri mudhikoni usangoone vanhu tu vauya kuchechi, murume nemudzimai vogara pavagara vobva vati toda kutenda, tiri kuona pane kapo vaenzi kapo yauyayo, ndibaba namai ana, usina kunzwa kuti ndibaba namai and yet ndihazvanzi nehazvanzi, nokuti vangopinda muchechi nguva imwe. Noza kungofungira so. Pane vanhu vanongofungira kuti ningi naningi vanodanana, handihwisisi kuti zvombofamba sei. And some of the people vanofungirwa masingu, handizivi kuti muda kuti varogwe sei kana ivo vakasambofambidzana nevamwe vanhu vari masingu. Munhu akwanzi mufambiro ari kuita iye musinguru nemusinguru havasi kufamba zvakanaka, muda kuti vafambe sei? Muri kumbofamba sei? Chacha ngokuvunzai kuti muri kufamba sei? Munhu akangodai kunzi hamuna kumuona zvaita, maona ziso randipa, maona ende vari kutarisana. Do you know kuti Satan pachake anogona kukukonektai because anokuzivai kuti muri kufungira murume wenyu kuti audanana nenhingi uya, anokukonektai zvokuti muite sekunge mavaona vachiita zvinhu izvozvo, nehope dzinouya.
siyanai nepfungwa dzakadaro, piwai pfungwa kwadzo dzaJehovha. Handisi kuti hazvisi kuitika, but zvinokuonzai, munoonda, munopera pasina chiri kuitika. Imwe nguva pane chiri kuitika, but zvigokubatsirei. Kana mapiwa pfungwa dzaMwari, zviro kwazvo muchafamba zvakanaka. Do you see kuti pfungwa nekufamba zvinhu zvinofambidzana izvi? Kana une pfungwa dzakanaka unofamba zvakanaka, kana une pfungwa dzakaipa uchafamba zvakaipa. Saka point yekutanga ndeyekuti we should seek the Lord so that he will operate us and give us his mind. The mind of the Lord ndeyekuti tive neupenyu husingaperi. If you check the second point on why, inotaura kuti so that we will not be punished but pardoned. Inotsanangwa pavhesi ya 7, iye achamunzwira nyasha nekuna Mwari wedu nokuti achakanganwira zvikuru. Muri kuzviona? Saka tinotsvaka Mwari kuti tikanganirwe zvikuru, so that we can be pardoned and not be punished. Saka kutsvaka Jehovha, kutsvaka kururama kwavo. That's why 6 verse 33 ya Matthew note, seek ye the kingdom of God first, and his righteousness, all these things shall be added. Zvinoreva kuti kana tichitsvaka Jehovha, tinoti Mwari vave kumberi kweupenyu hwedu, isu tichitevera. Lastly but not least, why should we seek the Lord? Kuti Mwari atitungamirire, because the nearness of God is in this moment. Kuvepo hwaMwari huri pedyo. Did you hear achinzi tsvakai Jehovha achawanikwa? Zvinoreva kuti pane nguva yaachazoshaikwa. I want to talk to someone before I pray. Nyaya dzatiri kuita pana dzichasvika pakuguma. Rimwe ramazuva kudetembera kuchapera. Rimwe ramazuva kuparidza kuchapera. Rimwe ramazuva kuita zvatiri kuita kune kusisina mandara service. One of these days the trumpet shall sound. Hamuchambonzizve mharidzo chiparidzwa. Musatambise mukana. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. In other words, nguva yekuponeswa kana ichiripo unofanira kuishandisa. Vazhinji vedu takatambisa opportunity payakauya. They say opportunity presents itself once in a lifetime. Mukana wekuita mari vamwe vakaukuta ukapfuura. Mukana wekuti zvifambi muupenyu vakaurega vakasazowana zvakare. Mukana wekuponeswa. Kana Jehovha ataura newe usatambisa mukana. Ndofarira kamwe kambo kanoimbwa kanzi rimwe ramazuva kudetembera kuchapera. I'm talking to someone kudetembera kuchapera, kunyengetedzwa kuti uponeswe kuchapera. There will come a time pauchazonzwa. Bvunza Noah kana uchiti ndinonyepa. Noah akanga achida hama dzake dziponeswe, but the Bible says mukova wakavhagwa. Wanga usina kugara wakavhagwa vanhu vaMwari. Muko wakambozarugwa 1 week no arimo. Muko wakazaruka, but the Bible says when the door closed, vakada kuti vapinde zarura. Noah akati kuzarura ndingada, muri hama dzangu, ndimi vana Shokoseni, ndimi vana Musiamwa, tiri vanhu vamwe, muri vanhu veropa. But my problem is handisini ndapfiga. Handizivi kuti kana inzwa Noah ndikumbotaura newe, handizivi kuti kana usina kupfiga haugoni kuzarureni. Noah arungoreva kuti nyango dai ndaida kuzarura, ruoko gwapfiga kune simba kudarika ruoko gwangu. Ari kutotaura handigoni kuzarura. Saka ari kutoti dai mataura neapfiga. Muri kuinzwa here? Saka nguva yekutaura neanopfiga ndeino pasati papfigwa. Hautauri papfigwa kuti chindizarurirai. Rambe rakazaruka. Rega. I want to talk to someone kuti mukova kana wakazarugwa, shandisa mukana wokupinda, nokuti mukova uchapfigwa. Kana wapfigwa, ndoda kukutaurira, Jesu akaberekwa nguva yakwana, akafa nguva yakwana, but ana kugara mbwiro, akamuka, akaenda kudenga. Vakasara vachibwaira kanzi abiwa vachinyepa, but vachazomuona akudzoka kwechipiri. Inguva iyoyo, kana nguva ichinge yakwana, vakanga vakadaro sewe, but vakazobuda mugota vakachata, vatoene vazukuru. Nguva kana ichinge yakwana, Jehovha vachakuburitsa muproblem. Saka kana wawana opportunity yekuti unzwe shoko raMwari, please, I'm pleading with you by the grace of God, shandisa mukana wokuponeswa. By the way,
hausi simbiba. Mutsa unogona kusapfigwa Jesu akazadzoka iye zvino, but iwe unogona kufa mutsa ukasara wakazaruka. Saka mukuwa unogona kusara wakazaruka but wafa, iwe zvapfigwa muupenyu hwako. Saka kune madhoo mairi, kune dhoo remutsa wekudzoka kwaJesu, kwoita dhoo remutsa wako nekufa kwako. Kana wafa uchatendeuki. The door is open, zambara rakazarurwa kuti wewe neni tipinde. Is this your prayer, Pastor? Pastor ndinamatireyo, ndodawo kushandisa mukana wemukowa wakazaruka. Nditsvake Jehovha, kana ndamutsvaka ndimuwane, nokuti shoko raMwari rinoti vanotsvaka Jehovha vachimutsvaka mweya nemuzvokwadi vachamuwana. Kana uchinge wamuwana, Jehovha uchavapa upenyu husingaperi. Is this your prayer? Ndoda kutsvaka Jehovha. How should you seek the Lord? By prayer. How should you seek the Lord? Siya nzira dzakaipa. Unotsvaka sei Jehovha? Usainde kun'anga nekuvaprofita vakaipa. Unotsvaka sei Jehovha? Iwe pachako uya kuna Jehovha kana wasvika panguva yekutambudzika. Seek for his rescue and then tsvaga guidance yavo. Kana wazvitsvaka, Jehovha anoti ndangariro dzangu nenzira dzangu dzakapesana nedzenyu. Tsvakai dzangu tigova vanhu vamwe chete. Ellen White anoti kana character dzedu dzafanana naMwari, Jesu achauya kuzoclaima his own. Is your prayer saying ndoda kutsvaka Jehovha? Ishe tomutendai, toda kukutsvakai, kutoita nzara usiku hwanhasi patinonovata. Toda kuti munhu wenyu ave nenzara nenyota yekuti aruramiswe. Toda kukutsvakai Baba. Tambotsvaka zvimwe. Mari yatsvagwa Baba, yatsvagwa. Vanhu vakateerera chirongwa chino kuchitarira vatsvaka. Vamwe vanoti kana vakutsvaka mari vanotokwira nendege yavasina kumbonge vakakwira. Vamwe vari kumhiri kumakungwa havana kuberekerwa ikoko, vari kutsvaka mari. Busy kutsvaka mari. Zvakaipei kuti vararame? But Mwari haasi kutsvagwa Baba. Tibatsirei tikutsvagei. Vamwe kana vakutsvaka goridhe vanoenda pasi 100 meters, 2 kilometers vachitsvaka ibwe goridhe. But imi Mwari hamutsvagwe. Ndimi mega masara kutsvagwa. Vari kutsvaga mabasa, vari pamabasa vanotsvaga mabasa. Please Father, give us the guts dzekukutsvakai mukana uchiripo. Kana takutsvakai mati muchawanikwa neanotsvaka nemwoyo wose. Takutsvakai Baba, wanikwai nesu, wanikwai nemusikana uyu, wanikwai nemukomana, wanikwai nebaba, wanikwai nemhuri, wanikwai neZimbabwe. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Tasewai tapumuka kure, ndingaona senye nzira yekuwa mudanga. Ndiri nzira ili umenyu, auyi kuna Baba usineni. Ndiri nzira ili umenyu, auyi kuna Baba usineni. Ndatenderezwa nenamo Mwari anondinzwa. Apo wazhinji wachema ndoziwa senyidi. Ndiri nzira ili upenyu, auyi kuna Baba usineni. Ndiri nzira ili upenyu, auyi kuna Baba usineni. Kuna Kristu nzira nedi, andichapumuki. Ondiisa kuna Baba, kumusha wembiri. Ndiri nzira ili upenyu, auyi kuna Baba usineni. Ndiri nzira ili upenyu, auyi kuna Baba usineni. Ndiri nzira ili upenyu, auyi kuna Baba usineni.